what you think about this, Nyaya. So the story goes like this. This woman got divorced from her husband, and after she got divorced from indoda yakhe, she remarried. But after remarrying, her recent husband is unable to have children. So since he loves his newfound family, blended family so much, he's saying kuti zvitori nani toita one big family vana votora surname yangu 0772162651. And this lady is asking kuti zvino make sense here. She's uneasy about nyaya kuti vana vatore surname ya stepfather over the original parents surname 0772162651. I've got a caller here on the line. Hello, you. Ndiribo maswera sei bamkuru. Titi azibudi izuzu. Azibudi why? Kuna zvizu zvakadaro. Even kana bakura kwedu chako chako shona idea tozi hasitombobuda ada upa nesine yani. Surname ya stepfather, since the stepfather is stepping up as the father. No, we don't have to take that. Hasitombobuda. Okay, so are we saying, Kuti, even if a father is not present, a father is not doing what a father is, even if a father is a deadbeat father, he still has the right to keep his name on the child's birth certificate? No, yes, you are talking about that. It's still, even it doesn't take any action, but it still remains his father. Interesting. 0772162651. If you've got a different opinion from my Bamkuri here, please come and share it, because this one, I don't think you're not changing your mind. I am my sister. Let me tell you what it is. Do tell. Okay, Bamkuru, it's fine. I don't want to argue. It's okay. Thank you so much for calling. 0772162651. Hansi, love is unconditional, Zanani. The condition is that the stepfather is important. He is infertile. Had he been fertile, he wouldn't have offered the kids his surname. The mother shouldn't deprive those kids of their rightful identity. This is Richard. Wow. Okay. Hello, you're live on Star FM. Yeah, thank you so much for picking up. So I think for me, it's about understanding history of bloodline. Say, kuti Chinonze Babachi, and Chinonze Baba is basically your bloodline. A stepfather can always come in, but I know Ramba is stepfather. That's why we call them a stepfather. They are stepping in for the real father. But Baba is ideally your bloodline. That's why this is Osaka, Tinake Mugabe, and Ashinga Nesta. 99%, they cannot do 0%. Yeah. So a father can neglect the children, but it does not stop the fact that with your Baba. No one would get involved in your kid's life in terms of contributing to their wellness and well-being. But the bloodline level is what determines where we come from. Our African heritage is what your totem, your tumba, moku, yati, soko, whatever. And therefore, while you can change surname into stepfather surname, it does not stop the fact that you then become a Soko because your stepfather is a Soko. You remain where you are. So in my view, stepfather is happy to take over, and they can always inherit stepfather's wealth or whatever they've got to give. But your bloodline remains your bloodline. Interesting take there, Bamkuru. Thank you so much. I cannot take or add from it. He spoke volumes. It's sensitive because as a man, if you're not doing what you're supposed to be doing, why should I carry a surname? Matter of fact, it could actually be a burden. 0721622651. Let me know what you think of this. Ndaba Kino official posted it. You can go ahead and check it out on Instagram, the gram, and let me know what your 2 cents is. This woman
was married, and then her husband left her, and then she remarried. After remarrying, she married a good man, a man who is a man of such high caliber. He loves her, he loves the kids, treats his stepchildren as though they are his own. Now, he is infertile, so he cannot have his own kids. However, he's saying to his new wife, why don't we just take these kids and make them mine, officially give them my surname? And she's torn because, you know, it could have some emotional, some financial consequences. So I did ask Guti, what's your 2 cents? Because she's asking us as the public. Guti's hello, you're live on Starfm. Hello, Morisei. Ngiyapila mina masura seikoimi. Mina ngiright ngiyapila. How isindebele sakho siyangichaza. Wake wathandana nomuntu olindebele yini? Mina. Wena. Hayi ngihlala eMandebele. Oh, hlala eMandebeleni. Kushuthi siyafanana. Mina ngilishona elakhulele eMandebeleni. Losaka ndithi kuna kunyatho. Anyway. That's nice. All right. Into olathenge madawa ka. Wari kuenjoy marriage yawo nemurume wawo. Yeah. Umanguda wa package yakana mada yevana. It's nice, but inini semana azana ne concern ukuthi ndoda wathi baba wangu. Ndotakura surname yawo. Exactly. It's not fair. Ngoba mwana achakura at the end achangotresa dzinza rake kwaanova atakuti ini ndiro kwani. It's nice. For example, in myself indakakura then munhu wako vakati remarried, but ndakatozama kuita ma-efforts ekuti ndikere name yababa vangu. Yeah. Ngati zvitooneka that of course baba vangu havana kana something chavanenge vachiita kana kuti baba havana chavari kuprovida, but zita riyara is very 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 important, but mazita they come with something. Yeah, that's true. Zitagona kuya nebed omene, zitagona kuya nezviri right. So vakera somebody's name kana rine ma-problems ukeri ma-problems ari iwawo apa hazvina chekuita newe. You've spoken volumes, Papa. It's more than just a name. It's a bloodline. If that bloodline is cursed, if that bloodline is blessed, then you are carrying it with. You are carrying it. It's not fair. Our mind it's fine. Wana vangoita same name baba wao. That's it. Zotopera ipapo isina farina vakutorara makatosiyana. Vana vane life yavo, mai vane life yavo, mudhara vane life yavo. Angosanganiswa ne-marriage yamoves. Indeed. So ndine message panapa yandoda kukuverengerai, and then you tell me what your thoughts are. Hansi, I can agree or disagree, but my mom was raised by her stepfather and was given her stepfather's surname. She chose to use the surname which was of good use at the time that she was given to her. Ndakambonzwa a similar situation kuti mwana anokura chiziva kuti ndina baba vekwashumba. But right now, I'm being raised by a Mofela. And because I love Mofela, I would rather be called Chi or Nestenemi Yakwa Mofu. But Babandi Novaziva, Babandi Shumba, I hear that, I acknowledge that. I regard myself as a Shumba, but in the world, I want to identify as Chi, as a Mofu. What about kana mwana chigona kuita decision yake papo? Let's say mwana arikuma 16 and then by the time they get to 18 they're like, no, I want my stepfather's surname. Do you think it still holds the same consequences? Yeah, wangu waruchiwa. Ungoda ungofanya ndozi mofu. Adala mofu ngofanya uri mofu. Wangu waruchiwa, but deep down I don't know. I belong to a certain family banning. Why do you want to capacity as Miss? You know, don't choose a family. I could say, why you want more for those who mirror? Can they want to choose a move? You go to the work room. That is selfish. Would benefit, but you really know where it came from. Yeah. You are still abide by that name you call cover. Interesting. I love that. And Newame spiritual covenant, which is exactly what we are saying. Kuti, if your bloodline rakanamira or something gani wakutosanganiswa ni papo. But one of those you are actually worried on a single moms. Of course is right. Moms are about Zama, but to someone zita repa kumba and it. But find the Kukura you struggled.
but that's the spiritual side as well. You struggle to kuti pakukwaro kubva kwaro kuti no uriyo kwedu wewe aungamboda izvinezda kuzishumba yoro pamofu. Yeah, sure. Chokwadi. Zvinoto my problem. Kachi vanhu vakanangoti teerera whether we like it or not. Kana pakupe but it's what I believe also. But kunyeperwa hakuna munhu anomboda kudaidzwa neseneme umwe mudhara iye usinazoziva seneme kwakabva. Mwana vana ivavo vatokura vachazototsvaga baba vavo nyangwe vanga vari rombe baba ivavo vachazotomboda kutombotsvaga vachida kutombobvunza kuti what happened. Chokwadi. Maishizi avakaitawo ndeavo mobva kuna mama nababa vangu maishizi avo haana chekuita neni ini ndakura ndichada tomboziva kuti baba vangu kwanakabva ndokupi. Just want to being with my ancestors. I hear you loud and clear, Bamkuru Maitabasa. You've definitely spoke volumes. I can tell, I can feel it in my soul. You are a very good husband. Thank you. All right, Bamkuru, have a good night. Thanks for calling 077-216-2651. Please do let me know what your 2 cents is. Feel free to text. Feel free to give me another phone call. We've got one just in the nick of time. I was about to say let's go for a song break, but you matongo pinda straight into the call. Hi, you're live on Star FM. Yes. Maswera seiko Bamkuru. Ndaswera maswera seiko okay. Taswera uko nyaya iyi muri kuiona sei? Wotiri kuona kuti uyu murume maybe anenge aine hake psychological kana emotional ningi yake kuti ada kungoti afare semunhu asiri biological. Exactly. But kuwana manje hazviite chero kuwana ukazokura unenge wachitongoda kuziva kuti tine madumbe iye mukadzi wake mukutoziva kwakanenge achizoto vana vasa but maybe iwewe dzaanenge ada kuedza kuratidza kuti vamwe undane but haatatiwa hazvisi kumeka sense ka hazvimeki. But mataura chokwadi pakuti psychological or emotional or mental because baba vakwanise kuita vana vavoka. So the fact that vari kushandira vana we umwe munhu ka pavanoenda paya pa parents meeting ozwa vakunzi vana vashumba ngavasimuke apa iye ndimhofu zvinotorwadzawo ka. Saka iye anenge ada kuti azoka kufara nekakusununguka mufungwa make maana ake asi iye anenge achiziva kuti vana asi kuwana machete chiro wakapiwa ati nariva vari vati vanogona kusazviziva but vakazoita elike kuti waita enlightened man unoita kuti inofamba andisi mataura chokwadi. Thank you so much for calling Bamkuru. You definitely said something that I had not thought about in detail, but yeah, maybe it's a man's pride, but when you said it could be psychological, you made a lot of sense. 077-216-2651. What's your 2 cents? Come through because I'm about to love and leave you in T minors. Urise. Unoziva chinoitika kana uchiri mupfana kauri mudiki usati wanyatsokura so unabasa nezvakawanda zvokuti wakura kumusha kwana sekuru kana vatinge kuti vane stepfather umbonyanyozviconsider asi kana wazoti kure wakuda kunotanga unoroora payapa pakudiwa manje veropa rako ndo paunotanga kuona kuti hama dzangu zviri very important paunoona kuti paunodzidza rako vari important kupfuura mari kana kupfuura anything. Kana uchiri mudika hazvioneki asi panosvika pazera rekuti wakuda ave kwako chaiwo ndipo paunozviona manje. Mwana wese afana kungoziva dzinza rake, afana kuziva hama dzake, whether hadzina mari kana kuti dzine mari afana kungodziziva chete hama dzake. Unochengetwa nastepfather asi wako weropa achinyazova kuti kumusha kwangu ndekwakati ndo hama dzangu idzi. Chero zvikaoma zvikadii ndo vandoenda kunoona whether vane mari kana kuti havana mari. Munhu wese anodzinza rake afana kuziva dzinza rake veropa rake ndo zviri very important paripo pavanodiwa. Zvinoona kudaro vanenge vane shungu nemurume wavo achangovarorawo achivatora kubva munhanga achivashungurudza then over excitement inenge yapo vanogona kuda kuita decisions akaita sewawo
ekuti vachinje masurname, but one haaite because munhu wavari kuchinja surname asati akuziva. Just like muBible kunozwa vadiki avabhabhatidzwe yekubaudze vanhu vakuru nokuti vanga vasina chavanoziva. Same applies papa, haana chaanoziva wakutomusharudzira surname. Alright, ko paanozoita age of accountability akatanga kuti but mama zvamakaita ina ndizvidini ozodii, which means watokanganisa relationship yako for the rest of your life nevana, because bitterness atinoita kana kuti anoitika kuvana nevabereki it takes long kuti ahile, anonetsa. Saka madhava kana achivada murume ngaavaitire mabusiness vana vavo, starta something womari ita business iri wotanga nemuzita rake ranaro womari ita chaka. If he truly loves vana hazvina need yekumbochinja surname, of course inenge ichingoro feeling yekurwadziwawo nekungobatikana muti I'm important, andikwanisa itawo vana vangu chiisa unongoidawo zvinonyatsokuratidza kuti pamwe ndevako masurname nechi, but culturally, socially, it can't. It can't. It really can't. However, I feel like we are actually not looking at the stepfather's point of view, because mental health matters, Bandla. This man is not in a good space. I mean, if he's like, you know what, I really, really want children to the extent that, you know, if I can have my stepchildren have my name, that's enough for me. I think mental health matters for men, MEN, emphasis on that, because we're all just overlooking the fact that the other men in the situation don't even care. It's not even involved, you know. Yeah, kunzima. Kunokuripo. Kokwenyu iko. Yarutogopa yakanaka. Asikilona kumanya ikapa vana vamurume chitatacha vana kwakava tobata pavana majumbumo karogwa muratedzwa chazikuti. Saka zvoda kutariswa zvionekwe kuti izvi zvakamira sei, nokuti madzinza baba vanofana kuramba dzinza ringe rakatosarudza pamwe vana vavo kuti vatovapo panyika iyi. Saka izvo zvinogona kunetsa nekukonzeresa. Indakatombosopa kura kwangu. Makambozvionawo kwenyu? Yes, ndakatika pandiri ndakakukura kwana mai. Ndakazodzoka ndofamba ndosinetsa ndikatoziva kuti aiwa kuti pakasarudza kuti uve munhu pamusha, saka ndichoita ndinodzokera ikoko. Interesting. Saka tinoona kufarira upfumi, asi rudzimai rwakangoma. Anoona kuti vana vaisraeri vakadzikiswa kunyika yejipita naMwari. Hangu kune chinangwanani nako. Saka chinonzi baba asinawo yeropa. Akaropa ndorunotariswa naMwari. Saka kwaina Mwari ndokuziva usati wamurasa namai vavo. Saka isuzo mamwe problem azhinji atinosangana nawo zvinongobvisa papi panhau dzekuti toda kuchinja zvinhu zvoita kuwestern asi usine rudzi rwedu kuno. Yeah, sure. Saka zvinoda kuti zvidzaniswe plus nyange mwana ane 16 akanga achibvuma but adatanga ati adisikuti zvakanakirei zvakaitini. Yeah. Nokuti autofundikimirei zveini asingazivi kuti mangwana afrika zvachitangwa nevabva kutaura kuti aiwa munhu zvinozokonzeresa pamberi apo. Andiitika. Saka that's my contribution. Achira chivanhu chidasi ende chiri strong sei kana asotosora sangana nazvo unogona kuda. Yeah, sure, bamukuru mataura chokwadi ipapo. Kani ndakutoona kunge zvitori nani vaite two surnames, alright. Ameno. Aiwa, sakanaka ndiyotenda. Maita basa 0772162651. I'm about to love and leave you, so if you've got anything burning to say, give me a last call right now. I'm giving you 3 seconds. 3. Hi, my name is E. This topic is really, really a hot topic. Okay, my 2 cents is, from a relationship point of view, acceptance is good.
instead yekuti uti ndisikuita vana saka commitment yako it's very good instead of just ego in terms of the men. And then love over biology is also very good kuti your fatherhood is not only biological, it's emotional, it's financial, there are a lot of responsibilities and daily presence that are required. So kuma absent fathers, where you are the stepfather, and that's very good. But on the children's perspective, vana vanoda a sense of belonging, vanoda unity, vanoda identity. Asi kana baba vasipo avapo. Ndoda kuti muone zvakaita maproblem, especially atinoona kwa Tinashe Mugabe ayaya. Vana vanogona kutokura kusvika kuma 36 years vachitofara kuti havadi baba, which means it's in the mind. All they need is just the truth, stability and emotional security, more than kungochinjwa kwezita. Saka zvekuti society inoti uri wiki, society yazoti chii hazvina kana nebasa izvo. Society does not raise your children. Society does not sleep in your house. Society does not pay your bills. Saka, I think let's not worry about what people may think or what people may say, what our relatives think. They will always criticize whether mwana ndewe ropa ripi kana kuti ndewe ropa ripi. The question now is, in many cultures, especially every isusu emaZimbabweans, zvokuti surname yazobvepi kana kuti wachinja chii, hazvina kana nebasa izvo. Hazvina. And I really think in conclusion, sorry ndazorebesa zvangu, when my relatives make such comments, whether inheritance yekuti chii, I think vanongonida kuti vana vapiwe security. Vozoudzwa zvavo kuti you know what, baba venyu chaivo ndiava. Inini ndakamira so. Saka both spouses should just agree. Vana vova emotionally secure. Kana vadecide kuti havavaudzi kuti baba venyu chaivo ndiava, zviri kwavari. Ivo zvinovaitira ndo zvavanoita. But family is built on commitment, not just zve-DNA, not just zvokuti ropa nesene munene. No. When relatives start commenting and what zvinototipa stress kutodarika kugara kwakanaka zvekunoita. Ndosaka vamwe varume vachizotora munhu ane nhumbu 1. Munhu otogara upenyu hwese hatomboziva zvina kana nebasa zviya. Thank you so much. Have a nice day. Grace Maposhere, DC, Canada. Grace Maposhere, close the show. Clock it, period. It's done. It's over. DNA is nothing compared to love, support, and emotional stability.